ari seizwi rounodana murenje. Izvo zvakazadziswa chiprofita chazvo naJohani Mubhabhatidzi, anonzi aiva nemutumwa akabva kuna Mwari, akauya neshoko rezvahaiva neprovision. Asi uri mumvuri waEriya akauyiswa kuti pamazuva ekupedzisira, mumashure mezuva ratenzi, kunouya Eriya muprofita. Saka Johani inyaya iri pakati nepakati pebhuku ratirikufamba naro raMaraki. Saka takaita part 1 yatakabata Maraki chapter 1. Chapter 1 mukupfupisa ine nyaya dzemutumwa waMwari, ndiko kuti Marakai. Zvimwezvo sokuti kwaiva nemurume akabva kuna Mwari kana kuti nhume yakabva kuna Mwari, zvinowanika kuna Johani. Nokudaro takabata chete kwokutanga kwaMaraki, asi takanzwa chikuru chakasimbiswa ndechakabudira zvakanyanya pavhesi ya6 kune vanorangarira mharidzo kana kuti dzidziso yatakati Maraki part 1. Pachinzi mwanakomana unokudza baba wake, nomuranda unokudza tenzi wake. Zvino kana ndiri baba wenyu, kukudzwa kwangu kuripiko? Kana ndiri tenzi wenyu, kutyiwa kwangu kuripiko? Ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo kwamuri, imi vaprista vanozvidza zita rangu. Zvino imi moti, tinorizvidza zita renyu neiko? Takabata tikati Maraki, chiprofita chibhuku raMaraki, inyaya yewandudzo. Kana chitowandudzo nechishona, ndiko kuti revival and reformation ndichiro. Munhau yaMaraki inhau iri kutaurwa kuti Mwari wane chavari kusaifara nacho chiri pavanhu vavo, chinofanira kubvunzwa. Asi pavanenge vachibvunza, vanobvunza vachiti maprista zvauya sei? Pari kujeka zvakanaka. Kana Bhaibheri ichiti muprista, tizozvibata zvakanaka. Nyaya yekuti muprista haisi itsva mumhari dzatatofamba nadzo. Pamashure apa takadzidzisa nemufananidzo womuSamaria akanaka. MuSamaria anonzi akanaka nemhaka yekuti roya mudzidzi wemurayiro aida kuzviita mutsvene pamberi paKristu, akandobvunza kuti murayiro unofura mwendombi, Kristu bvamupindura. But iye ndekuda kuzvijustify, anozobvunza kuti saka ndiani muvakidzani wako? Because anonzi ida Mwari wako sezvaunozvida, ndokutanga. Wechipiri wakafanana newokutanga, ida wokwako sezvaunozvida. Zvikanzi well done Christ, but who is my neighbor?
Kristu ndo paanomusenzesera muenzaniso wenyaya yaipisa panguva yacho, because zvinhu zvakanga zvichabva kungoitika kuti pakange paine murume akanga achiburukira zhere, akabatwa nembavha munzvimbo yanga yakaita vhari. Kubva paitonzi matsotsi akatenga akupota achigarepa, obva akuwadzwa, obva atorerwa nhumbi dzake, bva zvakadaro izvozvo. Saka wanotiwo kwakapfuura murefu. Murefu ndiko kuti muprista. Pari kujeka? Muprista ndirwo rudzi rwakaiswa parutivi naMwari kuti rubatire musanctuary kana kuti mutemberi yake. Wazodziwa nenzira yokuti wabati waJehovha munzvimbo inoyera, ndo vaRevhi. Levhi nevana vake wakapuwa uprista naMwari. Saka kana pakanzi muRevhi panogona kusenzeseka zvimwe chete zvokuti muprista, because muprista muRevhi. Ari kujeka? Nyaya iyoyi ndo nyaya inonyorwa pachapter itinogara tichitaura nezvayo kazhinji, yekupandana kweimba yaIsraeri, kuti 10 tribes dzakaenda kuSamaria, kuEfraim. Ndo kunozobudira nyaya iyo iri kunzi maSamaria nemaJudha adyidzane, because kuJerusarema kwakasara Judha naBhenjamini. Asi vanhu vaenda kuwari kuti hatidyidzane nemaJuu vaIsraeri, but wakadzidziswa under Jerobhoamu kude kupatsanura kuti zviite sekuti wakasiyana nerudzi rwavo, because uko kuSamaria, kuEfraim, kumakomo, Jerobhoamu akanga auya nemutambo usingawanike mubhaibheri, unenge uri wemupfungwa dzake, unenge wakaita sewepaJerusarema. Mawambo echinamato chesvondo, nekuti svondo haimo mubhaibheri, asi inenge mutambo wemubhaibheri. It looks like a Sabbath when it is not a Sabbath. Nekuti mufungo womunhu sekufunga kwakamboita Jerobhoamu muhana make, ndo zvinotaura 1 Kings chapter 12. Saka ndiri pekuti muRevhi kana kuti muprista ari kutaurwa pano pana Maraki, nekuti haana kusiyana panonzi inowa prista, inga wana wanokudza baba wavo, muranda anokudza tenzi wake. Ko izvi zviri kuwanika pawanhu, tichaiverenga tichadzika nayo, zviri kumbofamba sei? Madzidzisiro rudzi, because kana pachiti muRevhi kana kuti muprista, pari kutaura mubati waJehovha anodzidzisa imba yaMwari kutyiwa kwaMwari nekunamatwa kwake pamusoro. Murubati mbata zvakanaka. Saka kuno kuna 1 Kings 12 kuno, muRevhi ndiye muridzi wenyaya dzeuprista, asi Jerobhoamu anonzi kunana 32-33 vhesi akanosarudza waprista wokufunga kuti kwake wasati wari waRevhi. So pakatorwa title kuti muprista, abva ati angodiwa kungomutarisa kumumona kuti uyo akafanana kana kuti akafanira
kuita muprista, zvikanzi maamuprista. Chero wari werudzi rwokwagurundoro, zvakangonzi gurundoro maamuprista. Zvisinei nekuti chinyorwa chinoera chiri kuti gurundoro ndepawo here kana kuti kwete. Saka Maraki tichida ndoda kuti tiende pachapter 2. But hwaro unofanira kuti uzikanwe. Ende zvatiri nazvo izvi, kana usingadi kuziva nzira dzinotaurwa naTenzi kuti dzokerai panzira dzakare, mufambe padziri nekuti ndipo pane kururama. Uchidawo zvako mharidzo dzinokuita kuti unzwe nani, these feel good messages dzokuti today is your day, this year is your year. By Guinness, we declare it because there is power in the word. Idzi dzatinadzo idzi, dzindinadzo idzi, dzatinadzo semusaririrwa une message yerevival nereformation yekudzokera pazvokwadi raTenzi, kuwakwa kwepakaputsika, repairing the altar of God, kuti sacrifice inge yakanaka kureva munamata. Idzi hadziwirirane ba not because tiri kuda kunanga anything else. Inyaya yechitendo mumazuva ekupedzisira. Fourth angel's message shoko romutumwa wechina iyambire yekupedzisira panyika inodzokorodza second angel's message yazvakazarwa 14, asi yechina ichitaura nokudomora uori, the corruptions, kuipa kwakanga kuchipinda mumakereke kubva 1844. Saka message iyoyo yakamboda kuti uye 1888 ikarambwa. Mwari wakati Israel wanhasi, today's Israel, and today's Israel haisi nyaya yekufungidzira ba. Anova Israel wanhasi ndio chechi ine the 10 commandments mukuzara kwawo, kusanganisira commandment yechi4 yekuchengetwa kwesabata raMwari, remusi wechinomwe, kwete thou shall remember the Sabbath to keep it holy, risingazikanwa kuti nderipi racho, asi remusi wechina. Iyewo chechi ndo Israel waMwari nasuno. But kuti Israel asitaureba kupinda mumasuo edega kana tisingachengeti zvezvokwadira Mwari, because Israel achanopinda hasi Israel wezita nokuti tinonzi, but ndi Israel wokuti tasimbiswa nechisimbiso chamweya mutsvene pahuma kuti tifanire masangano. Saka kuwa Israel haisi nyaya ye inganzi pachirungu a nominal name. Kana tichiti nominal name ndikuti handisi kutiza nyaya chitsaga cheMahatma, mazuva ano kwaane chiJesmani rice, chikange chakanzi 10 kg Mahatma rice, spuni nenharo muchidai rapinda mupoto, muchidai rapinda mupoto. Uku kunongoramba kwakanyora 10 kg Mahatma, asi spuni yaita basa rayo. Pamaguma munozoona makuchisumudza chichizunga kuti pakuzodiwa imwe Mahatma, asi chichitaura 10 kg. Pane kwakatonyorwa kuti Mahatma 10 kg. Nokufamba
chichasumudzika mpaka chakuenda nemhepo. Ichi chakanzi 10 kg. Kureva kuti isida chete kuti chakanzi 10 kg maati icho 10 kg usisiri pachii, that becomes nominal. But Mwari chiKristu chakakwana nauye chitendo wanga wari kupa morning man wakunzwisisa kuti kuda Mwari aisi nyaya bai kuti nokuti bhazi rakuda kuita tsaona modaidza zita raMwari chaizvo sezvinoita vanhu mukufamba. Ndakazviona pataenda kuSouth Africa, wakangoda kungoti everybody prays in the name of the Lord. Handicho chitendo kuda Mwari zvakanaka nenguva yazvinenge zvakaita. Chitendo ngachikwane, kwete kuti chizotaura zita risiri zviripo. So kana Mwari achitaura Israeri achanopinda, Israeri akakwana. Kana zvimiro zvedu, when our characters are transformed, kana zvimiro zvedu zvashandurwa zvafanana nechimiro chaKristu, Kristu achatitora nokuti tinochivika kana takadaro, kwete tiri zvatiri. Mekai sure kuti kwakanaka apa. Muri kurekoda zvakanaka ne. Ndiri pana Maraki chapter 2. Tisingarasikirwe nenhanganyaya kuti mubvunzo wacho uri kutsutsumwa Mwari ari kuti maprista mazvifambisa sei kuti vana vangu wasazive kundirespekta nokundiremekedza saMwari, waranda wangu wandizvidze. Ataura saizvozvo zvikanzi pakudii kwacho nhai Mwari, pavhesi ya6 tiri kukuzvidzai pazvipi. Saka chapter 2 ine more detail yezviri kutaurika naMwari, zvari kuti ndiwo maarea of concern, ndizvo zvidzvanga zviri kuda kusukwa neropa raJesu Kristu, zvandiri kuti chakati nechakati nechakati. But chapter 2 inotsimbirira nyaya kuvaprista. Sei ndiri kuramba ndichiti vaprista? Ndekuti ndo zviri pano iri chitendo chikabata zvakanaka kubva kuwanochidzidzisa, hazviiteba kuti chinyangare kune wanochigamuchira. Neimwe nzira, men of responsible positions in church ought to fear God zvakakwana. Wano wane zvinzvimbo zvikuru sei zvine chekuita nokudzidziswa kwesangano, wanofanira kuva vanhu vanotya Mwari zvisere. Zvikasaidaro kunozadzisika tsumo inoti bofu inotungamirira rimwe bofu, asi ese anoenda kukunoparadzwa. Regai ndiwerenge kubva pavhesi 1 kunobata vhesi 8 kuitira kuti timbotora chindima ichocho kwanhasi. Mwari wanomubatsiri wangu, ndine nguva fupi kwazvo, asi zvingatoi nani kuti ndigoganhurira zvangu tisingamhanyi, asi tichibatisisa pane kuda kuzvimhanyirira kuti zvipere. Zvino imi vaprista, iyo inodzokera kuvaprista, chinzwai uyu murayiro unouya kwamuri. Kana imi musingadi kunzwa, kana musingadi kuita nomwoyo wenyu zvandakarayira kuti mukudze zita rangu, kana kuti nyaya chekudzokera pamwe chete, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Ipapo ndichatuma kutuka pamusoro penyu, ndichatuka ropafadzo dzenyu,
zviro kwazvo ndatozvituka nokuti hamuzviiti nemwoyo wenyu. 3. Tarirai, ndichatuka vana wenyu, ndichanamira ndowe. Ndichanamira ndowe kuzviso zvenyu, iyo ndowe yemitambo yenyu muchabviswa pamwe chete nayo. Ipapo muchaziva kuti ndini ndakakutumirai murayiro uyu, kuti sungano yangu iwe naRevhi. Ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. 5. Sungano yangu navo yakanga iri youpenyu norugare, ndakawapa izvo kuti wanditye. Wanditye, wakanditya, wakadedera nokuda kwezita rangu. Murayiro wezvokwadi wakanga uri mumuromo wavo, kusarurama hakuna kuwanikwa pamiromo yavo. Wakafambidzana neni norugare, nokururama wakadzora vazhinji pazvakaipa. Waprista. Vesi 7. Nokuti miromo yomuprista inofanira kuchengeta zivo, vanhu vanofanira kubvunza murayiro pamuromo wake, nokuti ndiye nhume yaJehovha wehondo. Verse 8. Asi imi makatsauka panzira, zvakanaka, makagumbusa vazhinji pamurayiro, makasvibisa sungano yaRevhi. Ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Ndingoverenga verse 9. Tomira ipapo, ndandati 8, but ndakaitoverenga verse 9. Saka ndakakuitai vanhu vanozvidzwa navanorambwa navanhu vose, zvamusina kuchengeta nzira dzangu, mukatsaura vanhu pakutonga murayiro. Mwari wakomborere kuti mukoizvaona kunze kutoka. Ndochi kamu chandoda kuedza kuti mumangwanani ano timbobata papati 2 yaMaraki. Maraki irevival and reformation. But iri revival nereformation saizvo zvezvo zvikasaitika kuti zvasvika ipapo, pane chituko. Urikuzvibata zvakanaka. Chituko ichocho kubviswa kwezvikomborero. Pari kujeka zvikomborero upenyu, chituko rufu nokuparara. Pari kujeka. Saka chikomborero chinotaura kuumba, kuputsa kunotaura kutuka, kana kutuka kunotaura kuputsa. Toda kuti zvibatike zvakanaka. Saka neimwe nzira tiri kutaura mavambo namagungu. Pari kujeka. Mavambo ndokusikwa kwenyika ine chikomborero chayo. Nyika kumavambo zvisati zvaitika kuti pane kutsauka, nyika yaipa zvakaringana zvayo nekupfuuridza. Pari kujeka vana vaMwari. Kungoti hazvibatike zvakanaka. Imbotorai semuenzaniso nyaya yavaIsraeri wachinzi endai munosora nyika yandakupai, nyika yeKenani. Wakatuma ikoko, wanonzi wakauya nemisumbu yechii?
yemivhaini magrapes vari kucheka. But makambozvicherechedza here kuti wakanga wakatakura kamutakuro unozivi magrapes iyo? Takamboitaura izvi tomwa. Kunoti mumwe murume mumashure, mumwe pamberi, apo woisa danda. Danda iri ndo pakarembera musumbu wemazambiringa, wemagrapes. Ndo matakuriro acho azvaitoda, because tiri kutaura negrape ranga richiri rich kusvika paurichness hwaro. Aikonapa aya amuri kuzotarisa neziso pabhazi kuti nemagrapes aya anenge akabatwa mukandingi nenamai avo vari kutengesa, vari kutoshawawo kutsvaga kuti kumbakurame magrapes kaya ari mukapande wanongati pande akatobatwa pamwe nerukoshe nemunhu hwani wechikadzi. Magrapes aya 2 adult men, mumwe apa mumwe apa, pakati apa magrapes ari kudzokera nawo kuti this is a sample of mafruits anowanika uku. Kana tikazenge taikoko, kana taakurima mazambiringa, ndozvine zvikuda. Ndiri kuedza kupa picture yekuti blessing versus cursing. Nepamusana pokuti in between mawambo namagumo pane zvavhiringwa, asi Mwari haasi kutifembera ndiani avhiringa. Iri kunzi maprista mairasa. Ukada kuona, rega ndizvitaure nezwi racho ranhasi, munhu anokudzwa zvakadaro panyika panapa, asi zvinezvi zvakuenda zvichioneka manje kuti zvapasurface, nokuti vanhu vakuti kana mafundisi akanzi nhasi ari kufambira mumagamba munomu, tiri mulokesheni yemagamba, mufundisi ari kuuya kuvhakachira vanhu, mai remijio panapa pakaita pari kutanga kuti mufundisi asvikira pano kwagondoro foni inotopinda, uri kuita ngori kuita kutoiriti mai remijio ubadani mai gondoro, asi kana itogadzirirai kana munoko kuendaendai, mufundisi ari kufambira vanhu nhasi kuitira kutiza murefu. Chiri kukonzera kudaro ndo chiri kubuda pana Maraka kuti matichiro rudzii wanhu wangu, panzi mbeu yenyu, wana wenyu. Tarirai vhesi ya 3, ndichatuka wana wenyu, ndichanhamira ndowe kuzviso zvenyu, tichaifamba pairi nyaya yendowe. Because purisita ndiye atanga nenyaya. Pamashure apo waiurayirwa huku, matiko emufundisi ezvino anodiwa chete, anotodiwa kuti asvike nekwangu nekwangu namai Gurundoro, ndeiye uye anonzi ane anoindi arikutengesa zvinhu zviri anoindeti, zvidhina anoindeti, maranjisi anoindeti, mabhengoro anoindeti, chino anoindeti, ndiye ari kudika. Bokozi chiri kudiwa hadi Mwari, but zvaanoya nazvo achiti muzita raMwari. But Jehovah vari kuti nhasi, to the men of responsible authority, position,
vanhu vakatakura pamafudzi avo zvezvinokosha zvakadaro, mazvifambisa sei kuti mugoita vanhu vane kaindi yakadai? Because pari kuzonzi wana wenyu, your seed kana riri chirungu, mbeu dziri kubuda, vanhu vari kubhabhatidzwa, ndokureva vanhu vari kuzobhabhatidzwa chizi ndo watendi wacho maKristu, new converts, kereke iri kukura. Zvikanzi mbeu dzamuri kuita dzimbori rudzii, because iyi kaindi inoda kuiswa ndoo pameso. Ndisati ndataura nyaya yendoo, ndingaindi ndiise pachena kubva mumweya wechiprofita kuti chii chinonzi murero. Ndikuverenga bhuku rakanzi Sanctuary, page 7. Sanctuary, page 7. Handidika mweya wechiprofita, Ellen White achitaura pamusoro peuprista. Zvikanzi the priesthood of the worldly sanctuary, just to read, the priesthood of the worldly sanctuary of the first covenant belonged to the sons of Levi, but that of the heavenly, of the better covenant, to the Son of God. Domthetho wokutanga paragraph 1. Regai tichiturikira. Uprista hwemusanctuary, mutemberi yapanyika, uprista hwesungano yokutanga hwakapuwa kuvanakomana, sons of Levi, waRevi, wanakomana waRevi, asi hwekudenga, temberi, hunova hwesungano iri nani, because pana pakanzi better covenant, hwakapuwa kumwana waMwari, mwanakomana waMwari, Son of God. Ari kujeka. Ndienderere mberi nekuverenga muteto wechipiri. Unoti, he fulfills both the priesthood of Melchizedek and Aaron. Kureva uyo ari kumusoro. Zvikanzi anozadzisa uprista huviri kuti hwaMelchizedeki nehwaAroni. Ari kujeka zvakanaka. Neimwe nzira, mwana komana waMwari ndiye ari kunongedzwa nemwana komana waRevhi musanctuary yepanyika. Amen. Amen. Wana waMwari, kana tichida kuita chitendo chechokwadi, tinofanira kumira nezvokwadi. Ari kujeka. Mazwi aya ndezvokwadi, nekuti ndiMwari wanotaura izvozvo. Mwari anotaura chokwadi nekuti Mwari ndichokwadi. God is truth original, truth unborrowed, truth underived.
Mwari ndizvokwadi muchimiro chake chakare nakareko, chisiri chokukwereka, chisiri chokutoredzera, chisiri chekunamirira. Ndiye zvokwadi. Haasi benziba paanoti uprista ndahupa wanakomana waRevhi. Chechiri kupanzwa here. Tine dambudziko wanaomwana munyika yatikurarama. Ndikada kuparidza zvinhu izvi saizvozvo, munhu wanhasi nekuda kukamudzidzisiro, izvi zvinorwadza. Unonzi wari kuparidza rusarura. Nokuti Pauro akati hakuna murume, hakuna mukadzi, hakuna muJudha, hakuna muGiriki. Ukazoenda pari kutaura Pauro izvozvo, haasi kumbotaura nechipimo uprista kana. Ari kutaura nekuenzana kwatakaita pamberi paMwari. Ende zveshuwa mumaziso maMwari, mise muprista, mise waari kushandira apa muprista, kuti azonzi kuti muprista ndokuti musandiri. Kupabata zvakanaka. Musandiri, muranda weuyu. But nhasi unoyu zvakabva izvo. Uyu ari kushandirwa uyu ndiye anenge akuitwa kunge muranda wewavo. Saka mai Remigio achizofonera mai Gurundoro kuti mufundisi ari kufambira vanhu nhasi. Because mufundisi anenge achitoita wanhu wekereke sowarani. Isusu sewaRevhi munofanira kutichengetedza. Imimi mai ningi ndimunoudza tsiko ningi. Hazvina kuipa kubatsirana. Izouya nesona. Muda kuti mufundisi agize nesona. Lakushaenda ngeizvavizvi. Achisati chiri chinamato pa. Because pane muranda natenzi papo. Iye tenzi achiti uyu musandiri weuyu. Upabata zvakanaka. But handipo padii. Ndiripo kuti tenzi wane chavari kunongedza kana wachiti uprista wakapuwa mwanakomana waRevhi. Haisi nyaya yekuenzaniswa kwomukana kana kuti zvinoticha vamwe kuti tikada kuzvibata saizvozvi zvinoona zviri pabhaibheri rake kubvanzi muchine zvechinyakare zvokuda kudzvinyirira mwana. Munhu wese wese anogona kungoita muprista, chero mukadzi. Musandiri ningi kutaura munhukadzi. Hakuna zvakadaro mubhaibheri wanaona. Ende ndinoda kupadzwa because ndakambopaparidza kumashure. Mubhaibheri, if the truth be told, kana tichida kutaura chokwadi chinotiponesa, madzimai wane simba rokuvhangera. Amen church. Wakadziparidzai. Ende paridzai Kristu akaroverwa, Kristu akamuka, Kristu anouya. Nokuti iye ndiye zvokwadi. Wakadzi ngavaparidze. Ngavapuwe podium vaparidze. Ngavaende munharaunda vaparidze. Ngavakwire ndege vaparidze. Ngavakwire zvitima vaparidze. Wakadzi paridzai. But musazoti muri vasandiri. Nokuti uprista hauna kupuwa mwanasikana. Chero zvazvo Revhi aiva nehanzvadzi panguva yaakaitwa muprista.
vangu varipo Miriamu. Hanzvadzi Miriamu hawana kumbobvira wanzi nekuti hanzvadzi dzenyu dzazodzwa nemiwo munokwana nekuti kune kuenzaniswa kwemukana maamuprista, nekuti munyori ati mweya waMwari panapa anoti the priesthood yakapuhwa, uprista wakapuhwa wanakomana vaRevhi pamusana, haleluya, pamusana pokuti Kristu aimirirwa neuprista hwaAroni achimirirwa zvekare nehwaMerikizedheki, asina mai, asina baba, asina mawambo, asina magumo. Merikizedheki akapuhwa chegumi naAbhurahamu. Pazvechitendo, kana uprista hwasvika, hausisiri kubvumiraba wese. Panodiwa mwanakomana. Haleluya. Saka Jeroboamu anozozvisarudzira wake uyo akati honge ngapapinde amai ava vari eloquent ende akachenjera mwanasikana uyu. Saka nokuda kwokudaro ngaapinde pauprista. Haubvumirwe kuita musandiri nebhaibheri uri mwanasikana, nekuti hazvinongedze Kristu mwanakomana ari kumusoro kudenga musanktuary inoyera nokusingazoperi. Mumvuri haufanire kunongedza chisiricho. Chiricho hachinganongedzereki neusati uri mumvuri wacho. Hazvigone kuti muprista aite either murume oro mukadzi, nekuti zvikadaro tiri kuti yangochana. Zviri nyore chaizvo kushandura Jesu Kristu mumaitiro, vanhu vasingazivi kuti zvinoreva. Ndibatei zvakanaka. Mwanasikana ari kutsva neshungu dzekuti dai nyika yapora. Izvo hazvirambike. Mwanasikana anazvo kuti dai ndesazvinye vhangeri kundudzi dzese, nekuti kwanzi ngazvidaro. Zvedi mwanasikana, kana chiricho chidiso, kana uriwo munamato, famba mberi nekuendeswa kwevhangeri kundudzi dzose. Asi usaenda wakapfeka mutrauzi watenzi Jesu Kristu uchizviita murume, nekuti hakusiriko ba kuhofisi kwauri kufanira kupinda. Uzibata zvakanaka. Jesu Kristu akati ataura naamai waye muSamaria patsime, chenhaondora murume wako vayanetsa nyaya chakadai gayanetsa zvanzi chero waunaye wechifaribhezvi hazvako kure zvanzi vakomana ndazosangana nemunhu anoziva upenyu uyu ndimesiya zvinonzi ndizvo. Saka anobva patsime akananga muguta awana mvura yeupenyu isingazoiti kuti ade dzimwe mvura. Haleluya. Akunoparidza kuti ndaiona mvura inoraramisa nokusingaperi. Aiparidza Jesu Kristu akati kune ani nani ane nyota, tora mvura inini umwe usingazoiti nyota zvee. Amai vaonenda vari evangelist. Kristu akatoisa chidzimbe chekuti ndizvozvo enda neiro. Asi hawana kuenda vachiti, nekuti ndasangana naJesu Kristu, ndaamusandiri, ndadzendawo paridza uri mufundisi. Uprista hwakapuhwa wanakomana waRevhi. Haleluya. Zvinganzi nevamwe, nokuti tikange tichiparidza saizvozvi, kune ane nharo anoda kufamba pake ega, anoramba achipikisa,
White wacho ndiani. Amunoti Ellen White. Iye zvaiparidza kundarama masini mukati. Akaparidza akanyora zvinyorwa izvi ari mweya waMwari kwete ari muprista. Sikanzi manje ndezvenyu naElen White vacho dai mandiparire vhesi. Haleluya, haleluya. Handeipa vhesi racho kuitira kuti anoda vhesi abatsirika. Mwari wari mubatsiri uyo akadaro. Deuteronomy chapter 18. Zvinobva paBhaibheri zvinhu. Deuteronomy chapter 18. Deuteronomy chapter 18 verse 6. Hatiendei nayo isusumbidze kusvika kana pa7. Deuteronomy chapter 18 verse 6 kunobata 7. Panaiwana. Panaiwana. Rega ndiwerenga ora. Zvino kana muRevhi akabva kune rimwe ramasuo ako maIsraeri mose muIsraeri mose anapakaita kuti ani kwaagere akauya nomwoyo wake wose kunzvimbo ichatsaurwa naJehovha. Murikubata zvakanaka. Kunzvimbo ichaita sei? Jehovha kana achitsaura nzvimbo inenge chinzi chii nzvimbo iyi? Ndopanoitirwa zvake tenzi Mwari. Haleluya. Saka isanctuary iye unofanira kubate basa nezita raJehovha Mwari wake. Murikubata zvakanaka. Mubati waJehovha muRevhi. Sezvinoita hama dzake dzose waRevhi dzinomirapo pamberi paJehovha. Ndi Deuteronomy chapter 18 verse 6 kunobata 7. Inoisa pachena chena kuti basa, haleluya, haleluya, rekumira pamberi patenzi panzvimbo inenge yatsaurwa naMwari, inenge yatsaurwa naJehovha. Kumira pamberi pachibatwa basa iroro achidura nomuromo wake sezvataura vhesi zvakapuhwa muRevhi nehama dzake waRevhiwo. Haleluya. Noti kuti wana waRubheni wakanga wasiya hama dzaRevhi. Wana muchita ukatodzokera kuno kuna Genesis kuno unonzwa kuti Rachel akabereka akati, Ria akabereka akati, zvichidaro. Baba wavo ari kunhu chete. Wana waJacob akaita Israeri. Haleluya. Saka senemu yavo inotaura kuti Israeri. But vari vaIsraeri saizvozvo kana zvakapuhwa somuenzaniso kuti ndini ndapuhwa ndini Revhi, uyu kana ari Gadhi kana kuti Asha kana kuti Naftali kana kuti Rubheni kana kuti Zebhulani haabati zvinobatwa neni muRevhi kana kuti Revhi, nokuti zvapuhwa wanakomana wavo. Ari kujenga zvakanaka. Saka tenzi ari kuti charo zvikaitika. Haleluya, haleluya. Mwari vatibatsire wakomana kuti mwanakomana waRevhi abuda mune rimwe suo within Israel oenda kune umwe musha mukati maIsraeri akasvika paine pakatsaurwa naJehovha panongedzwa natenzi. Zvanzi musazoti panopinda vese vese.
iye abva kune rimwe suo. Kana ari mwanakomana waRevhi anofanira kusvika kubata basa apa, kwete kupa kudzoberera nokuti nhasi tati tingotiwo zvedu ani nani apa pindi. Zvingaitika kuti vana vaRubheni somuenzaniso kana kuti vaNafutari twakakomborerwa pakukopa. Vana vamunhu mwechereva ukawanzwa izvi racho chibudarira Revhi chairo chairo, muri kupambana zvakanaka, kachiedzesera zvinotaura pamukururu Revhi kana kuri kuti uyu mudiki. Onzi muri kukanzwa here kamwanako, zonzi here takanzwa zvikati zviri baba mukuru wacho chaizvo neizvi racho, kachiedzesera zvavanoita musanktuari, kachiita mitiro wavo, kangazvigone, kangozviita zvichitodzana. Musasaita muedzo wokuti kakachiita kunge kamuRevhi iko kasiri kamuRevhi, iye hama chete. Handisati ndagona kufamba zvakanaka pana Maraki, but ndoda kuedza kusimbisisa ukoshwa hwekuri kunongedzwa naTenzi kuti vaprista zvaita sei. Wana wenyu madzidzisa chinyamudzidzisiro runzi, zvino mukandidai ndoda kuvazora ndowe pameso. Nokuda kwenguva rega ndimbofamba ipapo kuitira kuti nyaya yedu ichaendera mberi. Masabata anoteera tichange tichifamba naMaraki. Saka Mwari vatibatsire. Maraki ivandudzo nemutsiridzo, revival nereformation. Zvikanzi wana wenyu ngaiverenge nechirungu muinzwe zvakanaka. Inotaura kuti pavhesi ya3, behold, I will corrupt your seed and spread dung upon your faces, even the dung of your solemn feasts. Islamu yakanaka. Kunzi tarirai ndichatuka wana wenyu ndigonamira ndowe kuzviso zvavo iyo ndowe yemutambo yenyu. Ndopandakatanga pokutanga kuona mubhaibheri rese kuti mitambo inonzi inoita ndowe. Pakandiroisa nehana ndokutaura zvichokwadi kuti Mwari anotaura kuti feast, mutambo waita tsvina. Haisi language yakanaka paiyo. I'm not happy to say this. Mutambo uri kuita ndowe. Mwari woti ndichatora ndowe yacho ndokuzorai kumeso. Chero zvikanzi handina kuenda kobvunza kwakazvifunda, nganditi zveshowo handina kudzidza kuti, but usati wapodii ukaona pane kuzorana ndowe, especially kumeso, pane kufungurana. Mukuzobana zvakanaka izvi. Pane kurambana, rejection iyi. Pane kutaurirana kusiriko, hapachisina chakanaka. Chero unotaura shona yanhasi unozoita asingava kuda kundizora manje. Zvakanga kundiita zvizvi ndokunonzi kuzora munhu wewe. Apa kuda kuti uzorei? But ukanga uchiteerera zvakanaka unobata kuti pane kusaifamba zvakanaka kukuitika.
Saka ndakamboenda kusecha ndikati naiwe Google, kana zvichitaurika kuti kuzorwa kwendowe pameso zvinotaurei? Google akati thinking nokukasika zvikanzi zvinowanika pana Mark 3 chapter 2 verse ya 3. Ndikati Google uri kuona zvikanzi zvinhu zviye zvinoreva kuti unenge makunyatso hamusi kuwirirana ba neari kukuzora. Google yakabvaisa pachena zvikanzi zvinoreverwa kuvaRevhi kutaura priesthood, hanzi inhau chakanyatsa kundinyora kachirungu kakanaka, iri kutaurwa kuvanobata zveshoko kuti madzidzisiro avari kuita, something is wrong with their teachings, therefore God is not happy. Uchitoudzwa naGoogle. Ndikati kana Google akanzi hatrustiki apa ariparizvo izvi ndizvo izvi, because Mark ari kutaura kuti ingapriest nyaya yatangira kumashure kuchapter 1 kuno akuzoenda pamberi zikanzi ndichatuka mbeu yenyu. Kana pachitaurwa nembeu ipapo pari kuuya pachinzi uyai kunoeredha mumire uko mufundisi achiti iyi nekuti yapinduka, ukatozoona wachinyudza at least one idea yakanaka nokuti kuti kubhabhatidza kuti kunyudza unoita kunyorwa rubhabhatidzo isymbol zvinongoenda nekuti munhu asarudza zvipi. Iso status zvinoda munhu muri kuda ipi zvikanzi nematonhera munoita nomoda zvangu kungodi inotorwa irupa mukasosi kudai otonha oita kunyorwa muchinji obvaudzwa zviri chaizvo kutoera kuti waita kunyorwa muchinji nemvura. There is never such a baptism. Hakuna rubhabhatidzo rusiri kunyura nokuti kuti kubhabhatidza kuti kunyura chete chiri kutaurika chiri chipiri. Hakuna munhu anonyura pachinhu chiri pamberi pako, unonyura chiri paunototaurwa. Saka ndo pari kunzi ipapo ndo pari kubuda mbeu dziri kutaurwa pana Maraki 3 nekuti kunonzi simungaiti pemberi wana wabarwa patsva, handizve makaita mudungwe apo ndandandanda machinjwa zvino dzabviswa dzakanyorwa dziye vanhu vapfeka zvipfeko zvavo zvemisi yese panoimbwa tinoda kutenda Mwari kuti sangano riri kukura kune vane manyemwe nekukasika vanobviswa nezvinobviswa, handizve kupemberera kuti apinduka abhabhatidzwa iyayo chinjikuba konzi sangano sekretari hero basa musiyo kanenge kachena kamwana kawanhu wakakurumidza kutorawo chinyi chigaro ndipei zita zvezere ponyorwa ava nditsitsi gurundoro avachanyorwa kuti tsitsi gurundoro pakunzi tsitsi fadzai gurundoro iri pakati ndoro kubhabhatidzwa kwenyu naro masvinzwa ndoro usande and then zvonge chaizvo vana vamwari kubhabhatidzwa hapana pamubhaibheri pakunoti munopuwa zita nyowani, asi shoko raMwari rinoti unoita chisikwa chitsva. Kuita chisikwa chitsva muna Kristu nokuti wekare anonzi anenge afa kwakuuya mutsva uyo ari kupemberwa, ari kuzonzi mbeu panapa, ari kunzi mwana panapa.
Kristu kunopinda mumvura achingonzi Jesu. Ukaiverenga kuna John 3 kwaanobhabhatidzwa paanobhabhatidzwa naJohani, kuti Johani Bhabhatidzi ndiye akabhabhatidza Jesu. Zvikanzi akanyura mumvura painoni pano, anzi obuda mumvura iye Jesu. Ende Jesu chakazoti nekuti aanere kubhabhatidzwa pakapinda Jesu mumvura, mukabudani futi mumvura, kuti kuzadziswa kururama kwese, hakuzadziswemba nokuchinjwa mazita. Nyaya yekuchinjwa mazita haisi itsvaba, but haisi yaMwari. Inofamba kurudzi runopikisana naMwari kuBhabhironi. Ndo kune varume wakabva wari wana. Jerusalema twabatwa turi nhafu. Daniel, Isaiah, wanobva vane mazita avo. MuBhabhironi, Bhabhironi inoti regai tikudai nei kuno kuti zvive zvinoera. Saka Daniel wanomubvisa rake, zvikanzi wakunzi Belteshazari, uyo zvikanzi wakunzi Abednego, uyo zvikanzi wakunzi Shadrach. Mazita, that baptism of giving new names does not originate with God of heaven. Regai ndidzokere panyaya yangu tichipedza. Kuzodzwa ndowe dzemitambo yenyu pameso, kutaura kuti mitambo iyoyi Mwari ari kuti iri kumunhowera. Dai zvaitaurwa nemutauro wacho, apa hapasi kuitwa zvakanaka. Pari kunzi mitambo, chinonzi mutambo, handidi kusiya zvinhu zviri yengengende balance. Kana Bhaibheri richiti mutambo, feast, Bhaibheri rinozvidudzira vana vaMwari. Unobata zvakanaka. Ukadzoka kuno kuna Exodus kuno, chapter there 5, wana vaIsraeri wachida kubuda muEgypt. Unozvibata zvakanaka. Panotaurwa kunzi nevakomana vaita negotiation dzacho, Moses naAroni. Zvikanzi dai mambotisiya tiende kupi? Tiende kupi? Kugwenga. Toda kunoitei? Toda kunoita mutambo ikoko. Murikuzvibata zvakanaka. Ndati Exodus chapter 5 handiri. Shure kwaizvozvo Moses naAroni, kuenga verse 1, wakaenda wakati kuna Faro, zvanzi naJehovha. Teerezei zvakanaka ndichikauyerenga. Zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, tendera vanhu vangu kuenda kuti wandiitire mutambo murenje. Murikubata zvakanaka. Wangondiitira chii? Mutambo murenje. Amen church? Mutambo wacho Faro ari kuziva kuti ikaidi yemutambo. Anozopindura pamberi pacho zvikanzi Faro akati, Jehovha ndiye aniko kuti nditendere inzwi rake, kuti nditendere vaIsraeri kuenda? Handimuzivi Jehovha nemi, handingatenderi vaIsraeri kuenda. Urikubata zvakanaka. Ukaidzika nayo, Faro anozoti pavhesi ya5, vhesi ya5, Faro akati, tarirai vanhu venyika ino
watowana wazhinji zvino imi moda kuvazorodza pamirimo yavo. Kuzorodza kurutaurwa apa ishona zvairi kuzotuzorodzwa, but wari racho you want them to submit. You want them to rest by keeping the Sabbath. Ndo zvamuri kuti mutambo chiri kunzi mutambo is a Sabbath. Urikubata zvakanaka. Ukauya kuna Levitico chapter 23. Chapter 23 inoti Jehovha wakataura naMozisi akataura navana vaIsraeri kuti kwavari, mitambo yakatarwa naJehovha munofanira kuparidzira michiti. Ndidzo ungano tsvene, ndiye mitambo yangu yakatarwa. Mitambo iri kutaurwa apa mafeasts, ende ukazoatarisisa unoona kuti masabata, zvingwa zvinombiriso, matumba, but ndiyo iri kunzi mitambo. Vari kujeka? Now, Maraki chapter 2 iri kutaura kuti tenzi wari kuti ndichazora tsvina yemitambo yenyu pameso yenyu. Mitambo iri kutaurwa naMaraki panapa kuti Jehovha vari kuti ndinotora tsvina yayo. Mitambo inofanira kunge iine minhuwi yakafanana netsvina dzayo, kwete mutambo wavari kushingairira kuti vaIsraeri wabude muIjipiti kuti wanoita musango. Nekuti kuno hapana pane nhoroondo yekuti anotaura kuti vaIsraeri kana vaita mitambo yomurenje ndoda kuvazora tsvina dzacho kumeso kwavo. Amene kuti muri kundibata zvakanaka. Handisikuparidza zvinhu zvinonakidza. Mitambo yaLevitico 23 inodomoreka nemhando dzayo, ende ukasvika pavhesi ya3 anoti pane mazuva matanhatu musvondo, rechinomwe chengetai sabata rangu, iungano tsvene. Muri kuzvibata zvakanaka. Mutambo iwo hauna parekodhi yekuti tenzi wanoti ndoda kuzotora tsvina yawo. Hatizivi netsvina. But panapa pane waprista wauya nemitambo ine kaindi ine tsvina iri kunzi natenzi ndoda kukutorerai ndokuzorai kumeso, because hatisi kunzwanana. Vana vaMwari, pane chisina kumira zvakanaka kuti Maraki agonyorwa nenzira yakadaro. Pane zviri kufambika pazviri, vanhu vachinzi vari kudzidziswa navaRevhi, kureva vasandiri, kureva vafundisi, kureva vadzidzisi, kureva wakabata zvechitendo zviri kupuhwa kuvanhu, but vanhu vakazvichengeta zviri kuita mitambo iri kuita zvinonyangadza mumaziso maMwari, zviri kunzi ndichakuzorai kumeso kuti vanhu vaone kuti ndozvama muchiita. Zvibvunze kuti chitembo chandikuti chitembo, religion yandakachengeta ingatove nezita rakanaka sei sei, iri kufambirana here nezvepabhaibheri. Zvinotaurwa se-common understanding, sedzidziso inonzi yakatekeshera, ndizvo here zviri kutaura bhaibheri. Murikubata zvakanaka. Shungu ndedzekuti padzokerwe panzira dzakare, chingava chipentekoste, ukanga uchiti uri kutenda chipentekoste,
because ndinotenda Pentecost mandiri. Pentecost yandinotenda izuva rechi50 muBhayibheri. Tabva pa a certain point inotomakika neBhayibheri. Check. Because Pentecost manyuko ayo mutambo yespring. Arikujeka? Mitambo yekuwamba kwegore kuno kuna Nisan kuno ndo kunomakwa kutanga kwecounting inosvitsa pana Pentecost. Ende Pentecost haizowanikira mumwedzi wokutanga because mwedzi uyu hauna 50 days. Arikujeka? Saka pane mutambo uripo unotori nesabata rekutema mangwana acho. Musi waro ino sabata ino 15 Nisan wacho pane kamuverengero kari kuitwa ari kunzi maoma Sabbath. Traditional Hebrew inonatsowataura kuti anonzi maoma because anoverengwa ari ma777. Bible robva rati werenga mazuva 49 kureva 7 sevens. Pari kujeka? But then the following day after 7 sevens is Pentecost. I believe in that Pentecost. Kwete Pentecost, yes, ndekuti tinopinda chakati Pentecost every Sunday tinenge tiri papa. Be blessed munhu waMwari. Tinenge chikomborerwa be blessed. Musi weSunday wega. There is never a Pentecost that can occur after every 7 days, especially Sundays. Chero zvikatosaunda zvakanaka sei, even makatomborapwa mukamira kubva pawheelchair, that does not make it the truth kuti Pentecost iyoyo ya50 iyari 7. Pamwe zvaitoda nana iroro kuti murasiswe kuti mugobvumirawo mugotenda kuti 7 days dzega dzega i50 nokuti kuti Pentecost kuti 50. Hakuna Pentecost inouya after every 7 days. But ukada kuzvidzidzisa vanhu onzi maheretic anopokana nezvinotaura Mwari. No. Wambozvicheka here zvauri kutenda kuti ndezvechokwadi. Because Pentecost hazvitauri zvamunhu. And Pentecost come pagore inongoita twice chete nerule yekuna Chronicles yekuti kana muIsraeri wanenge wakatadza kuchengeta first feast iyo ine Passover nemazuva unleavened bread, kana wakatadza kuichengeta in the first month, pane inonzi second possibility inoitwa month yechipiri yaIya. Iyoyo ndeinozoposponawo Pentecost a full month because pane paita delay yemonth. Saka 50 wechi2 iyi anenge ari pamberi a full month kupfuura 50 wekutanga anenge akatarwa nekunge zvese zvakanaka kuno. Haleluya, haleluya. Wana waMwari, kana paine chinhu chatakapuwa naMwari chisina kujairika, last warning kupasi riri kupara. Shoko remagumo harina kupfawa because rinorwa nezvinooneka zvichinge zvirinomo panyika pano.
chitendo chinofanira kudzokera pamutsara, pamusoro pemumwe mutsara, kuzvipupuriro nokumurayiro, nokuti kana zvisingataurwe pamusoro peizvozvo hamuna chiedza. Mwari vatibatsiri, Mwari vatitungamiri, tisawe rutivi rwewana wachazodzwa china yemitambo iri kutaurwa pana Maraka, asi wana wanenge wakaita wakarurama sekuda kwaMwari. Mwari vari mubatsiri wedu. Tichafamba naMaraka chapter 2 iyeyi, tirikuda kuenda nayo ine machapter 4 chete. Kana zvikange zvafamba zvakanaka, tinoda kusvika kumagumo kwayo, tinzwe revival and reformation iyo Mwari vari kutaura ichituma kubudikidza nemutumwa wavo. Atichazoona kwekupedzisira kuti zvinotaura ani uye zvinozadzikiswa sei kuti magumo agowepo.